Ah, iwe hazvinetsi. Ah, baby murume wako uyo shamana anogona kusvika. Ah, wachosvika kupi kwachisvike chidhara chachitori pamwe chitori kunda. Baby. Mira ndisote nyaya idzi. Ah, sapa uda kudikwa. Mira kani. Just it. Mbani. Eh? Madam, inga ndakusvika wani. Aro. Hey madam, mai mwana. Chibaby. Hello daddy. Masera sei? Eh. Aiwa hakuno hakuna kana mbomira zvakanaka kana kahwani. Huh? Pane mapurisa ari kupinda mudzimba dzevanhu vachisecha mbanje. Uri mapurisa ari kutosecha mumba mangu pamba pangu ipapo? Ah, hamenoka vanhu vemakuhwa vakataura kuti isusu panapa tinotengesa mbanje kana ndimi nai nai. Uri mapurisa pamba pangu apa? Ini andibhemi mbanje kaine pamba pedu apa tengesi mbanje ka. Wari kudii ipapo? Saka imimi kuti muye kunoka vanotokubatai because vanotori around hazvisi tomboita. Uvaudze kuti handipo iyi tovaudza kuti havapo pana havatori because tosungwa tikatorerwa mazvinhu zvese pamba pedu nemapurisa wakomana. Uregedza ndodzokera kwana Simba ikoko. Kajongwe batai kajongwe ako kachangu chipapiro matumbu ndevana. Ndachivhara chimdhara chachiye. Ah, chakadhakwa but hama dzizinyatsokuwana. Tozvingatitase kudanana izvozvo. Hapana zvanomboita. Iwe unoziva kuti inini ndira chokwadi ndokuda unozviziva. Handoziva baby. Imi mbanje dziri kutsvagwa kudzimba kwedu. Kudzimba ku? Asi mapurisa anosvika kuno ve? Haana. Kwaji. Imi mbanje dziri kufamba dzichitsvagwa door to door kudzimba kwese kwatabva kwese. Kwangu uku kwai mapurisa atori mumba izvezvi. Izvezvi? Izvezvi mapurisa atsvaka mbanje. Kuimine mbanje. But kwanzi ari kunzi abva nekuno. Kuimi sei musina maona? Haana kusvika ba. Haana, asati Mapurisa haana kusvika kuno? Haana ba, asati amaona izvo. Ndatonzi nemudzimai wangu paafona, baba kune mapurisa ari kupi? Ari kumba uko, ari kusecha mbanje. Saka ndikatoti ii ndodii zvino zvikanzi chiregai kuuya imi ndongoudza kuti mamhupo. Ndamunosvika mukasu. Ari right. Ari right ndiani? Ndopema mbanje ini, ndopema mbanje ini. Aiwa, munosungwa mukaenda vanzvadzi musaende. Manje inini ndinoda kunoti mapurisa aka achindisunga muchindivigira sadza nenhingi nesharoti yenyu muchitondivigira sadza nesharoti nevhejiro ndiriko. Vanzvadzi. Ndikutojamba gedhi. Nevanzvadzi musai muno ha zvakaoma. Eh meno. Vamburisa. Muri kuda kuti muri kunzi mukusecha mbanje kumba kwangu. Muri kusecha mbanje mubhurugwa remukadzi wangu. Iwe, uri kuti mapurisa ari kusecha mbanje pamba pangu vachisecha mubhurugwa mako. Havana mbosecha mubhurugwa. Iwe ndinoona ruoko rwamupurisa mubhurugwa mangu ndo manga mukuwanikwa mbanje mapurisa mutano mukusecha mbanje mubhurugwa rangu. Nemukadzi wangu. Vanga vachida kuti uyu Iwe vati uyu vachisecha mbanje mubhurugwa mako mani. Havana kusecha mubhurugwa ava. Aiwa deti kani maiwa. Usadaro kani. Yakuno, mungazvinhu zvako mupurisa. Mungazvinhu zvako. Handizo. Yakuno, totoenda kumba kwamupurisa iye. Totoenda. Yakuno. Yakuno. Ndozvaka iwe, iwe, iwe dzikama mani. Usatiza mani. Iwe, hauna. Kochi chikutora nzvimbo. Iwe, mupurisa uyu ari kupinda mumba mangu achati kwaenda kutsvaka mbanje. Handiti? Ndamuwana akaisa ruoko mubhurugwa remukadzi wangu. Muda kudii naye? Muda kudii? Muda kudii? Zvandira kuita izvezvi izvi ka. Ndoda kuenda naye kumba kwake kumukadzi wake. Munodini? Ndotsvagawo mbanje mubhurugwa remukadzi wake. Jesu. Uya kuno hauiti izvozvo. Kwa iwe muroora, nei muroora, unotinyadzisirei? Ungabvuma, unga Uya kuno iwe. Ungabvuma utsvaga mbanje mubhurugwa? Vanga utsvaga pamusoro pesofa. Mubhurugwa here muroora uchitobvuma? Aiwa, mubhurugwa here nei muroora? Hanzvadzi vangu ndovaziva, hatidi zvengozi veduwe. Kajongwe batai kajongwe ako kachangu chipapiro matumbu ndevana.